Yes. Ndada kutodamba tichinakirwa kane ngoma kanzi imi vakuru machinja moyo seiko nasuno patingoni maitivimbisa vanhu muchitisimbisa kuti aiwa zvese bho isi tikatotiwo bho tikati bho here mukuru tikanzi bho hapana bho pakashata. Greetings good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. If it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ungogara uri mugaro wepanapa ndangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Well, nyanda nayo panapa ndakamboita video I think last week on murambatsvina ndichiti murambatsvina part 2 yadzoka and haisikumisa iri kurova munhu wese. Iri kurova munhu wese, whether you are Zanu PF, whether you are Triple C, you are MDC, munhu wese ari kurohwa nemurambatsvina. But mawani pakashata. So ndazoita dzombongororo ndikaongorora kuti chii chiri kumbonyatsofamba sei. So ndine video randauya naro randichakuratidzai panapa mukuru achitaura kuti aiwa the president, the land belongs to the president. Chinhu chevakuru ichi saka musanyanyoita noise zvenyu. And then ichazokuratidzai masupporters eZanu PF ari kupwanyirwawo futi, vamwe vakapfeka full gear vari geared up, but zviri kurema futi vari kupwanyirwa vachiri kurova munhu wese saka pakashata. So without wasting much of your time, kana une business raunaro, une deal raunaro, uchifunga kuti iwe ndogona kuisana kuti tiite mari, ndibate namba dzangu dziri pascreen. Kana une zvakuda kushambadzirwa, that's my number also rikubuda pasi apa nditika. So rega tijambire muclip redu rekutanga tinzwe mukuru achitaura iye kuti dzungu hakusi kungwara dzikamaye. Iri ivhu iri belongs kunani? Very few councils observe that. From now on, do so. Leasing and selling of communal and agricultural land by local authorities. Agricultural land belongs to the president, not you. And your commitment shifts from party vision to government vision. Fortunately, very few councils observe that. From now on, do so. Leasing and hanzi vashoma vari kuzviziva. Vashoma vari kuzviziva, but kubva nhasi tichienda kumberi zvizivei. Garai mazvisiva, ngazvipinde mumusoro, ngazvigare mumusoro. Selling of communal and agricultural land by local authorities. Kutengeswa kwevhu. Kutengeswa kweivhu. Muri kunyatsopanzwisisa here apa. Rikati vadzose munyatsopanzwa kuti zviri kunzi nemukuru apa. No, and agricultural land by local authorities. Agricultural land belongs to the president, not you. Ivhu ndere mutungamiriri. It belongs to the president. Nyika inovakwa nevene vayo baba. Inovakwa nevene vayo. Iwe hauna chaunacho. Saka wanzwa jokonia kuti hauna chaunacho. And your commitment shifts from party vision to government vision. Fortunately. So, zviri kutaurwa nemukuru apa ndandidzoke kumashure muchana. Not you. Harisira. And your commitment shifts from party vision to government vision. Fortunately. So, iwewe commitment yako iwewe yakubva kupati, hazvisiri zvemapato izvi. Hatichasapoti tiri kusapota MDC kana tiri kusapota Triple C kana tabva ikoko takuenda kugovernment vision. So kana government yati ibva ipapo, kana yati gara ipapo, but zvamanje murambatsvina iri kurova munhu wese. So I'm going to show you the video
panapa vakapwanya ndo ava vane motikari idzi motikari idzi ndo makatapila magredha masini ese atopa ground baba atopa ground tivake nyika zvinhu zviende kumberi pakashata ma1 saka ndo vhidhiyo riripo iri uyu ndo mukuru wacho uyu ndo mukuru pamusoro ipapa mira iwe mira iwe mira kanenge kakusawirirana vanhu vakuti uyu ndiye mukuru wacho but pafeya chaipo ka uyoyo atongoriwo mushandu adatoraramisawo mhuri yake kuti irarame saka akatumwa kunzi enda kubasa unoita yaunoita anongosvika pabasa ombaita sei omba aita yanzi aite nekuti munhu anenge ari pabasa vanhu vari kuita zvavo chiki but vari kuitira chiki kuvanhu vanenge vasiriwo kwekuitira chiki chaiko vanokuziva but havasi kuda kuenda ikoko vakashata vangu pamusoro yakuru kambani yenyu inonzi chii ari kuti hataure vakomana ava vachipinda mabasa vanosaina anonzi macontracts and contract yako inokutaura kuti you don't talk to the media on behalf of the company, you don't do abcda chakadaro ndosa muri kuona try by all means ari kuzviroverera pamuchinjikwa because the more he's saying handitaureka vanhu vari kuramba vachishatirwa zvokuti vanogona kutongotanga kumurova but ari kutrya kuprotectawo basa rake kuti mhuri yake ite sei idye so ma1 pakatapa ndimune kambani iri kuita excavation kavhidhiyo kanga ndakunzirai zvamanje manje and mamunzwa mudhara achitaura kuti aiwa ina handitenderwe kuti ndite sei nditaure so saka ndanga wasingazvizive Ivhu Ndera President saka kana wanzi sumuka pawakagara ipapo kana usina matsamba sumuka nekuti ndo zviri kutaurwa nemutemo ya ndozvotaurwa nemutemo so ndo vhidhiyo ranga ndangoya naro ndikuratidzei so that you see and then you get the knowledge and the understanding kuti zviri kubva kupi izvi zvichienda kupi izvi as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scene, thank you very much for 26,000 subscribers, much appreciated. Keep on supporting and then keep on sharing, liking, commenting. Bye.